Aiwa, ndida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, nhasi tadzoka zvakare kuno tikati regai timbonoona ana boys kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Ndokunga maziva Solomio Boys handiti veparuwa apa vana Mukoma Tinashe nevanin'ina vake handiti so nhasi tati timbodzoka timboona kuti upenyu hwachinja here hwevakomana, uyezve kana pane zvimwe zvavachirida kuti vabatsirwe tinge tiri tinosvitsa futi kwamuri handiti. Ngoma Tinashe zviri kudidi? Ziri right. Handiti zvese bo handiti. Panapa ndina Junior. Junior zviri kudidi? Uri bo? Taurisa Junior. Kuri sei kuchikoro? Kuri bo. Ticha wako anonzani? Madam Chadambuka. Madam Chadambuka. Vamhuri yese vari kutokuona so. Iti madam akadii? Madam akadii. All right. Zviri kudidi ngoma? Zviri bo. Taura tinzo unonzani zita rako na iti? Dylan. Una makore mangani? Ndine 10. Uri grade 3. Grade 3. Madam wako? Nanzi Madam Ngwazi. Madam Ngwazi. Wonderful. Iti Leon? Ndiri boy. Zviri kudidi? Bo. Grade 6. Grade 6. Kuri sei kuchikoro? Kuri bo. Ndimadwa ma grade 7 next year. Muri kuzere? Matwa ma candidates. Nice. All right. Sorry kandi kuisei panapa. Imi ndio wandoda kuti mumbotsanangura Ngoma Tinashe handiti? Chitsanangura kuti mashuro. Zvizvi zvakazoita kuti mugare mega. Just in brief tingotangai mutaura kuti pamakazobva kwamaimbogara muchiuya kuzogara panapa. Ndiani aichengeta vamwe? Zvizvi zvaiitika patime iyoyo yamakatanga kugara? Patikatanga kugara tega ndaingokiyakiyawo ndichito mabasa mashort jobs tingobatsirikana tiri panapa. Vazosangana nawo amai anzi Mai Simba. Vazoti nemunhu achazokubatsirai wakatsvaka paFacebook. Mukoma Saint. Wati achazokubatsirai tika ndaitofunga kuti handizvi kutoti hazviitiki but wakazouya and then wazoti munhu achauya watazobva wazouya achitibatsirawo kuenda kuchikoro wano zvekudya kubatsirikanawo mupenyu handiti. So alright. Kubva pazuva ratakasvika isusu ndakakuudza kuti kudii first day? makati muchawana nokubatsirai handiti. Ko pamakazoona ndichidzoka makanzwa sei? Takanzwa kufara chaizvo nekuti tatakasurukirwa kumashure kwese toti hapana hama dzese hapana aimboda kumbomira nesi kana kubatsira. Asi vati tongotenda kuno vatotibatsira kuti tichawedzera pane zvaunobvisa izvozvo handiti. Aiwa, totenda Mwari. So kuchikoro imimi makuenda kuchikoro here? Because mashure mamusingaenda kuchikoro? Yes. Kuchikoro ndakuenda form 2. Form 2? Form 2C. Sama kutoenda form 3 next year? Yes. I'm ready. You are going to your form 3? Yeah. All right. So which subjects are you I'm doing now? Are you doing? History, geo, maths, science, combined science, heritage, Shona, maths. All right. Anosvika 10. Alright. But zviri kufamba zvazvo? Zviri kufamba. Handiti. Ndezvipi zvamungati izvi tiri kungokumbirawo kune vakateerera kuti dai maramba muchibatsirwa nezvizvi nezvizvi? Chatiri kutosvira ndechekuti tikaramba tichibatsirwawo kuenda kuchikoro, kubhadhara mari yefizi nekuwanawo chekudyawo nengobhadhara patinogara apa because apa sipedu ndo zvatiri kutongoti dai tamba tichibatsirwa izvo. Handiti. Panapa mubhadhara mari 15 a month. Alright. So vanoda kubhadhara marentals munokwanisa kutibata tobva ngokava kana rowa kana 6 months handiti. Akawani. Chimwe chi? Christmas yakusvika. Christmas yakusvika. Vakomana muri kuvaona. Ndoda kuti mumbotaura size yebhutsu kunyanya. Handiti.
Junior unopfeka boot size ani? 33. 33 kana 34 handiti? Ndo size aniyo? 1 here kana? Size ani 1. Alright. 33, 34 handiti? Iwe 38. Size ani. Size 4, 38. Topesa nemkuru. Size 36 ndo ichi? Size 7. Mkomo. 38. Alright, ndo size Ndo size 8. Andi ndofunga mangozvinzwira modzokorodza ipapa kuti muzvinzwire kuti masaizi zvamira sei. Kune vamwe vanogara vachindinetsa kuti vanopfeka size ani, masaizi ndo ataurwa apa handiti? So thank you very much nekuramba muchimira nevakomana ava. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. So pana vamwe mai vakati ndoda kumbosapota Junior handiti? Yezvekuchikoro nechichi. But isusu hatizodaro manje handiti? Tinobvuma zvamune muchitiudza but zviri paground zvinogona kutirambidza kuti pamunotumira mari muchiti moda kuitira 1 tinechida kungobhalansisa munhu wese chaasina pane kuti tingokavha 1. Aiwa, panguva iyoyo tinechida kumbokavha vese. So zvandoda kuti uiteka zvemwedzi uyu toda kuti unobhadhira chii? Unobhadhira mafees handiti? Yevakomana. Handimwe ipapa handiti? Handimobhadhira pemani. Saenda unokavha mangwana mari 6 acho undichengetera. Handiti? So thank you very much. Thank you so much nesupport yamunoramba muchitipa. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka kwese kwamuri vari kuda kusapota vakomana ava. Ngatirambei chingomira nawo zvichienda mberi. Aiwa, ngatingoti thank you Zimbabwe. Handiti? Hamusonzwika Junior ka 100. Let's go. Thank you Zimbabwe. Handiti? From Uncle Saint Nana boys vari panapa for now. It's much love and God bless. God bless you.